Passion Java hanze zvanyanyisa zvekuramba wongopfeka masketi semunhukadzi. Tete Mildred vamunyorera tsamba yake. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Vanyoraivo vakati tsamba kumuzukuru Java the Gaffer ndiye mhofu. Makadiko ikoko kuAmerica nemhuri. Kuno haiwa kubvira kusiya kwawakatiita paya pawakavhura chechi pachikomo chenyabuwe. Hatina kuzonzwa nezvako. Ko asi hausisina runhare here? Ini ndinokufonera pafoni yahendi ticha. Hanzi wakuprofita zvemhando yepamusoro. Ndakaona vanhu vesangano vachiti dhii nemagodzi. Ko wadii kumbodzokawo kumusha wopedzisa chechi yawakatanga, asi haudi kunamata nevarombo here? Ndimi dzako unenge wakutaura nevasikadzimu vavahera here? Mwana uyu, nhai mhofu, koma kupfeka masiketi edu ataipfeka nguva yewainera neburuka mumango. Ya, ndakati inga mufundisi vari kuchena. Watadza kupfekawo sutu, inga unofitwa wani. Ungakundwa nachishambwe mazepe kamufana kanofitwa nesutu kuita baba chaivo. Kochitumirawo tete kamari kekugayisa. Wane mari kaiwe. Kana wakuuya chaya runhare tifano kubatira mbeva. Waida mbeva kaiwe. Mombe yako yakabereka matwins. Swikawo kumusha. Yuwi, bepa rangu raita diki. Tete Mildred. Vatete vataura zvakawanda mutsamba dzavo mukazvicherechedza guys, munenge mune zvakawanda zvavari kutaura kuti Java akasiya vhura chechi kuZimbabwe asi haana kuzomboepesiwa because akanga akuda zvekumanyisana nevanhu vanogona kumupa mari. Mukomana aiseva nembeva uyu aidzifarirawo zvekudaro, saka vari kungoti aiwa paunouya paya tichakuitira traditional meal yawanga wagara uchifarira. Zvakaoma veduwe. Asi pazondipedza manje ndibe masketi apo Bermuda Balaza pamwe chete kane bhutsu dziya idzo. Mukomana kwaanofitwa nesutu but zvakaoma. Alright guys, please leave your comments on what you think about these letters.